giroka drink. Isai Ripracho nayo. isai fund. Misa shoma shoma. Baby nasisi. Amai nini? Mama. Karoti isai uyaine mvura inotonhora zvishoma. Siyai regaisa drink. Say mira mbuzi. Apana banana nditi mogona kuti chikatira banana ngarimenya nditi muri kata misa tumafuta tushoma mpanya nditi rakadaro mungori pisa bichana banana rakanyanya kuibvisa nditi yana ridzabhera panza asimaiki amen aita sei nhasi watermelon kadiki. Yes, Mike. Pori pisha. Tasera boko ina unaonga kule nasi. Baby alipo anadala naye. Dada naye. Dada naye. Waunzwa. Andoda ice cream vanilla. Vanilla yani vanilla. Ndio kuda. Usongwe. Alright. Okay. Wait, watermelon. Silakannya. Ndira vini, mercato manje. Mambo ina fridge. Yo. Zoti ka wings andadya ichikena yaya. Ndinenge ndinwadikita, shinonditira zvakanaka. Ndinyasonya tokusuka. Watermelon ndena ndingopisa ibanana randataura lero. Zvinoita zvishoma musaisa salt. Kana ndazozviona umaini kana mazvita. Maini muti grota rakatota muzombotora makumbo angu aya. Dzakudza zvimba. Chi? Muya netauro rakatota mutotesai nemvura inopisa mugiza neti muzotova tsoka dzangu idzi. Sekuzvimba. Right. Maini muya nematoothpick. Mune kofi here mungonditira wakakapuke kofi. Nei Kodzinende kwezi dzinongoita sokuti hadzina kukwana. Vaudzeyi kuti vambokata ndozodovata panze vaudzeyi mukomera vakateka teloni ndoda kuti mutozovata panze vakati nebasa wakadaona TV inomba muno these days inonditira noise mwana atombodi noise yesera. Maini mama chivage chapera uchivaende tauro karinopisa iya kuzotitova utsoka dzangu idzi. Chivage chasara chadeti. Aiwa dimbura idiki kumuye nacho. Musakanganwa waende tauro unopisa muzotitova tsoka. Hello Mike. Wada wakuya here? Wakupi? Alright. Saka ngalo kuya ice cream. Okay. Ndawe naro tauro mama. Nani tauro? Chimbo isa ya. Imboti message yao kakusana kwangu. Ameno shokuru kuita ngukuru wero bijana. Kuna uzochipagamura ngairo wayi. Andishikiri kama mama. Usana kubijana ngoda uchideo.
Aiwa, ikona kundipambamura musana. Sakatoita sei? Shoma, zvisojoka kuti uita soti uri kukwama yuchu. It's okay, ndigwadzisa zvinhu. Ndipikire kukasadza nemfuta nedoira. Ndomira kapeyana. Mune dere randakauya nakuzuru. Ndikaizoza nedere. Bofu wacho. Urimo mune hutu huri kuweza wandakatenga wezviyo. Papa mamuchita munje. Ndozvandikuwa kuda izvozvo. Right.